Mune matambudziko, iwanambirimo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. It's nice to be here. Zvakanaka kuva pano. It's nice to be here. Tinokudza Mwari atipa mumwe mukana wekusangana muzuva ranhasi zvakare. Nyama nemweya zviri pamwe chete. Tiri pautano. Nyasha dzaMwari dziri pakati pedu. Nokudza iye wokumusorosoro, iye wakwegura kumazuva ake, iye une bvudzi jena nendebvu chena, iye ane kubwinya nekusingaperi, iye wakarurama kubva nhasi nekusingaperi. Jehovha Mwari waIsraeri ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperi-peri. Amen. Ndinokudza Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo. Ishe wedu wakatifira neropa rake takapiwa upenyu, naizvozvo takaitwa vapenyu muzita rake, akava dangwe kubva kuvakafa, akamutswa nesimba rekudenga raMwari, nemweya wakamutsa Kristu, akamugadza ushe kudenga napanyika yose, naizvozvo nesuwo tichamutswa pazuva rekupedzesera. Ishe wedu anogara nekusingaperi-peri. Ushe hwake hautambidzwe mumwe, neuprista hwake haupfuudzwe, hautambidzwe mumwe. Iye uchararama nekusingaperi. Mabvi ose kudenga napanyika anogwadama pamberi pake, anomunamata achiti ndiye Mwari. Gwayana raMwari ngaakudzwe kubva zvino nekusingapereperi. Amen. Ndinokudza Mweya Mutsvene waMwari, Mweya wazvokwadi, mumwe munyaradzi watakapiwa naMwari, azati ari Holy Ghost, nokuti hachizati chiri chipoko, asi Mweya Mutsvene waMwari, Mweya wazvokwadi, akabva kudenga kuna Mwari, akabva kuvapenyu, haana kurarama pano panyika pakatukwa. Haana kurarama pano panyika pane tsvina, haana kurarama semunhu pano panyika yakatukwa naMwari, nyika yakasikirwa moto, asi iye wakabva kudenga, haana kubva pano panyika. Naizvozvo Mweya Mutsvene waMwari ngaakudzwe kubva zvino nokusingaperi-peri. Vane nhamo avo vanomhura Mweya Mutsvene waMwari, vane nhamo kune avo vanomhura Mweya Mutsvene waMwari pane zvinhu zvose. Pane zvose tingaite zvose, mukatuka hama dzenyu, mukatuka vabereki venyu, mukatuke vadzimai venyu kudzimba, kuna varume venyu ngavatuke, nyange Kristu chaiye mukamutuke, asi ani nani unotuka nokumhura Mweya Mutsvene waMwari, munhu iyeye haambofa akaregererwa, achapara mhosva isingaregererwi, mhosva yakatongwa kare, achapinda mugehena straight. Vamwe pavachaenda kunomira pamberi paMwari vachitongwa, iye wakatongwa kare. Iye munhu unotuka Mweya nokumhura Mweya Mutsvene waMwari akafananidzwa neuyo munhu unotora upenyu hwake kwaari achizvisungirira kana kuti anomwa mishonga kuti azvipfuudze upenyu hwake pano panyika obva azvidzura iye kubva pano panyika anenge amhura Kristu, anenge amhura Mwari, anenge amhura Mweya Mutsvene waMwari. Munhu iyeye anofananidzwa nemunhu wamhura Mweya. Naizvozvo munhu iyeye afa akatongwa, anoenda straight kuHadhesi nokuti watongwa kare. Saka paya vaya hama dzenyu dziye dzinozviuraya dziya, vaya vane tupfungwa tekuti inini zvikandinetsa ndinozviuraya, ndinozvisungirira, kapfungwa ikako otoziva kuti kapfungwa kasatani diabrosi, uri mumwe wevamwe vachaenda straight kuhadhesi. Inonzi visa straight through, hapana nokumisa, hapana nokubvunza, ingori straight through. Mikova yakazarurwa kuti uende straight kuhadhesi, mikova yakazarurwa, gedhi akazarurwa, straight application inoaprovwa, haimiswa, haina kana kuti hanzi unombomira ombomirira zuva rekutongwa. Aa, straight through, ndimwe kutanga kutisvika ikokoko, ndimwe munotanga kunokangwa nzira yenyu yakagadzirwa kare. Varipo vanhu vakadaro, vanhu vane kufunga kwakadaro. Ukaona kuti uchifunga kufunga kwakadaro, Satani Diabhurosi ari pedyo pedyo newe, anofanira kuti abviswe pedyo newe. Usaite pfungwa dzekuzviuraya, usaite pfungwa dzekuzvipfuudza pano panyika. Nda unofananidzwa nemunhu wamhura Mweya Mutsvene waMwari, wamhura dare rekumusorosoro. Tarira, wamhura Mwari, iye amene wakasika denga nenyika. Tarira, wamhura Kristu, iye akabva kudenga akauya pano panyika akakufira iwewe kuti uve neupenyu. Wamhura vakuru vanogara pamberi pechigaro cheushe, vanobata korona dzavo vokandira pamberi paMwari, voisa zviso zvavo pasi, vomunamata, voti mutsvene, mutsvene, ngaakudzwe kubva zvino nokusingapere. Wasvora dare rese iroro. Wasvora navatumwa ekudenga, avo vanotumwa naMwari kuti chengetai vanhu vangu kuti vabviswe pakuidzwa, vabviswe panhamo namatambudziko panyika, varwirei, vachengetedzei pese pavanenge vari. Wasvora nedare rese iroro. Wasvora vanhu vangani sofa? Unenge wasvora denga rese. Unenge watoti aiwa, inini zvaMwari nezvimwe, Mwari akaita tunhu twake nebhizinesi rake, ire ngaite ega bhizinesi rake, ini nerangu bhizinesi andida kuti ndiite rekumhanya kuadhesi, ndiende kunotanga kunoona kuti kwakamira sei. Mwari obva ati aiwa, iyo application iyo takagadzira kare, iyo application ndeyevanhu vari kunonotsva, ndeyevanhu vachanoiswa munyika paichanonyururwa mumoto, ichiiswa mumoto, nemiwo muchaiswawo imomo, nokuti muri useless dzavanhu. Nyika ino iri useless, vanhu vacho vachaparadzwa naSatani Diablos vari useless, naiye Satani wacho Diablos ari useless. Saka sei iwe uchisarudza kuva chinhu chiri useless? Sei uchisarudza kumhanya iwewe nezvakafa izvo zvipenyu zviripo? Mwari, Mwari upenyu, Mwari akakupa upenyu. Mweya chaiwo wauri kufema wakapiwa naMwari. Kuti boi boi kwakuti we upenyu hwacho wanetsa, ye tatambura pano panyika, iyo upenyu hwacho hwauri kutambura nawo iwoyo ndiMwari akakupa. Wasvora dare rese. Ivai vanhu kunotya Mwari, ityai Mwari pazvinhu zvose, pazvinhu zvose ngatityei Mwari pakutanga. Ngatirovedzere mwoyo yedu pamberi paMwari. Tikarovedzera pfungwa dzedu nendangariro dzedu pamberi paMwari, tichaona kuti tichawanikwa nokuponeswa. Ndau. Mukova yekuponeswa kwedu haina kuvharirwa vamwe, hapana munhu akavharirwa kunze. Vanhu vose vakavharika, yakazaruka saizvo kuti ani nani anoda achapindapo, ani nani ane mwoyo unoda achapindapo. Asi inopindwa kune avo vakarurama, vakarurama pamwoyo yavo, vakachena mwoyo uye ndangariro dzavo dzakacheneswa naKristu, ndo vachapinda pamukova. Nekuti nyangwe vakawanda vanoda, hei, tinoenda kudenga, hei, tinoenda kudenga, vakawanda vano atongoma yanational anthem yekuti takuenda kudenga, tikuenda kudenga. Asi izvo nhai mani, kwese kwamunongonzwa, hei, tinonamata tiende chi kudenga. NaSatan diabolo chaivo nen'anga chaidzo dzinotoendawo kudenga, dzotaura kuti zvandiri kuita zvemakwati, ndichirombesa vanhu, ndinoda kuendawo kudenga. Vanhu vese vanoenda kudenga, asi vashoma vachapinda. Vakawanda vakadanwa, asi vachapinda vashoma. Munda mukuru, mukuru chaizvo munda uyu, asi kana munda wakuchekwa, hundi nezviyo zvichaseparetwa. Masora achaiswa uku, miti yose ichaiswa uku, matombo ese achaiswa uku, zviyo zvichaiswa uku, zvoiswa pakanaka, matura zvotorwa, zvonogariswa matura azvo. Zvimwe zvose zvodzaiwa, usungaisa imoto zvitsve, zvobva zvaiswa hazvo mumoto kuti zvitsve. Ndonguva yatakatarisana. Saka hama dzangu, inguva yekuti tisimbiswe pakunyengetera, pakunamata kwedu. Kunamata kwedu kuve kwakasimba, kwakasimbiswa nekunyengetera kwedu. Kunyengetera kwedu ngakusimbiswe neshoko raKristu Jesu, kunosimbiswa nekururama pamberi paMwari. Tikarurama pamberi paMwari, kururama kwedu kuchaitisa pamberi pechigaro cheushe. Chigaro cheushe chichatirangarira saizvozvo. Mashoko edu achava mashoko akarurama ayo anobva kuna Mwari. Nyengetero yomunhu akarurama inoporesa anorwara. Munyengetero yomunhu akarurama inomutsa nyange munhu akafa, anowanikwa achimutswa. Kunyengetera kune simba hakuzati kuri kwavaprofita bedzi. Ndavakawanda vanoenda kumakereke vachinonamata vaprofiti, asi vaprofiti ava vatori vanhuwo semi. Isimba chete neofisi dzakasiyana, asi simba rimwe chete, simba rinobva kudenga kuna Mwari, kuMweya Mutsvene waMwari. Mwari anoshandisa vanhu vake kuti vaite mabasa mazhinji zhinji panyika. Anoshandisa vanhu chaivo asina kana kuti ane ofisi ipi, asi Mwari anoshandisa midziyo yake zvaanoda. Saka muprofiti akanzi aporesa munhu, haazati ari muprofiti aporesa munhu, asi ndiMwari aporesa munhu. Ishe anotaura achiti, pana vanorwara here pakati penyu? Kana varipo, ngavagare apa vanyengetererwe navakuru kuti vaponeswe. Tavanozikanwa kunzi vakuru vakarurama, vakuru vanofanira vakarurama, vakuru vemadzikereke, vakuru vemadzisvondo. Kwamuri ikoko, vakuru ngavarurame. Vakuru kana vakarurama vane simba rekunyengetera vanorwara vachipona, vachinyengeterera ngomwa dzichipiwa vana, vachinyengeterera vakasungwa vachisunungurwa, vane nhamo nematambudziko achipera, vane zvivi zvavo zvavakatadzira Mwari vachiregererwa ipapo ipapo, vatoregererwa zvivi zvavo. Saka Mwari achiti, potai muchireururana zvivi zvenyu, fambai muchireururana zvivi zvenyu, kuti pese patafamba tikati fambei fambei toreurura, tikati fambei fambei toreurura, fambei fambei tobvunza zvakare mweya. Vanzwi vemweya vanodiwa, hongu, pakereke yavo panodiwa, vanodiwa kuti tinzwe kutaura kwaMwari, kuti Mwari ari kuti kudiko pamusoro pedu, pamusoro pekereke, pamusoro pemumwe nemumwe ari ipapo, pamusoro pehama dzedu. Toda kuti tinzwe kutaura kwaMwari. Asi kana tanzwa kutaura kwaMwari, kunyengetera kwedu nokutenda kwedu ndokuchatiponesa. Ndaro zvaMwari, hazvisi zven'anga. Zven'anga ndo zvekuti ungonopiwa makwati, obva wanzi tora mushonga uyu, enda unovafidha mushonga uyu, zvichaita. Obva wanoroya munhu, obva afa iwe, kutoti andabatsirwa. Haakunobatsirwa chaizvo. Opiwa kamiti, onzi tora kamiti aka, bhizimusi rinoita. Obva watora kamuti, mangwana obva ita nyoka mumba imomo. Ndo zvasatani izvozvo. Hazvina kutsunga, hazvina kutenda. Zvinongore kuti ndabvisa mari, saka ndabvisa mari zvinofana kuti zviite. Obvaenda, obva vanotenga mishonga kuna Satani. Satani obva amupa mishonga, obva atora mishonga, obva anoshandisa mishonga. Patoitwa transaction yemari kuti iwe wandipa mari, iwe wandipa mishonga, zvako zvauri kuhodhesa izvo zvemishonga nezvikwambo, ini. inner order kwauri. Asi zvaMwari hazvina izvozvo. ZvaMwari zvinokutenda. Kana tatenda kuti Jesu ndiye Kristu, tatenda kuti Mwari ndiye ari kutaura, tatenda kuti Mwari ndiye unoponesa vanhu vose pano panyika, namashoko atinotaura, Mweya Mutsvene anopinda matiri obva atishandisa. Mashoko edu anosimbiswa pamberi paMwari. Kana munhu achirwara, tinomuturika ruoko tomuti muzita raKristu Jesu pona nhasi. Anonzi nhasi munhu anofanira kutopona. Ndakana kutaura mashoko, Ishe anotaura kuti kana motaura mashoko, taurai semashoko ari kubva mukanwa maMwari. Amene. Saka paya patinokuparidzirai shoko evhangeri atinokuparidzirai, hatiparidze shoko richibva mukanwa mangu, asi ndinotaparidza shoko richibva mumuromo maMwari zvazvokwadi. Saka neshoko ratinokuparidzirai hama, tinokuparidzirai kuti tendeukai, ibvai pakutadzira Mwari, tendeukirai kuna Mwari, huyai kuna Mwari. Ishe anoti huya, Mweya anoti huya, tendeuka nhasi anonzi nhasi, dana kuna Mwari achiri pedyo, nokuti ndati kurarama mazuva ekupedzesera, mazuva atiri kurarama mazuva ekuparadzwa kwavanhu, mazuva ekubiwa naSatani achibira vanhu vaMwari kuti vanhu vabiwe. Vanhu kana vachinge vabiwa vaenda kunoparadzwa. Vashoma vachasara vakamira. Vazhinji takatoona example takaipiwa pakorona. Pakorona havana kubaiwa here nhai mwana? Vakabaiwa. Zvikanzi mufambe zvisina kuita sei? Zvisina kubhuswa kusvika nyika yava kutotanzita kuita slogan yekuti bhupupupupu kubhusta. Vanhu vachibhuswa. Vese vakabhuswa, vese vakanobaiwa. Asi Ishe anotaura mubhuku achitaura kuti tarira, antikristu atopo pano panyika, 666 yatowo panyika, natarira pachava neruoko ruchange rwakanyorwa, vachaisa minembo yavo paruoko neminembo pahuma dzavo, kuti ani nani asina munembo uyu haangatenge, haangashande, haangawane kana chipi nechipi pano panyika. Asi makatadza chimwe chete, yaiti kubhuste, mukamhanya ikoko, talaini kunobhustwa, makabaiwa korona. Chikava ichocho chakava chiratidzo chekuti aiwa ka nyika ino izvozvi zvayakunoguma, Mwari angaigumise nekuti hakusati kwane vakawanda vanhu vake vanga kuti vapinde kuushe hwake. Vachapinda ushe hwaMwari. Mwari akataura kuti avazadze chanza cheruoko rwangu. Saka takatoona panguva iyoyo kuti aiwa ka vanhu ka havasati varedi, vanhu havasati vagadzirira vanhu ava, nokuti dai vagadzirira vanhu ava dai vasina kumbomhanya ikoko, asi vakamhanya ikoko zvanzi tingafa. Zvino Ishe anobva adzoka zvakare obva ti ani nani anotyira upenyu hwake achahuluza. ZvaMwari hapana chinyowani pasi pezuva pano. Mufananidzo wekorona ndinomufananidza nemufananidzo wakaitika murenje naMosesi. Mosesi akati apinda murenje, vanhu vapandukira Mosesi, vapandukira Mwari vari murenje. MaIsraelites vachibva munyika yeIjipita vakapandukira Mwari murenje, kusvika Mwari aona kuti aiwa, kuti vanhu ava ndivagadzirise, rega ndivaisire nyoka. Mwari akavaisa nyoka murenje, vanhu vakarumwa nenyoka, vakapera kurumwa nenyoka, nyoka ichikobora vanhu kubva mudesert muya. Vakawanda vakafa nenyoka kusvika Mwari ataura nemunhu wake Mosesi, tora ndarama dzose dzina vanhu, zvese zvinonzi metal dzina vanhu, maearring, madhikausi, zvese zvitore. Kana uchinge wazvitora, nakuti ugadzire nyoka yendarira. Akazvitora zvose, vakazvinyukududza murenje, vakagadzira nyoka ikadzwa. Ikati turika nyoka iyi pakarurama padenga panoonekwa navanhu vose. Akatora chinyoka chavakagadzira, vakachiturika murenje, zvikanzi ani nani achatarisa kunyoka, akatarisa ikoko akatenda kuti ndini Jehovha Mwari ndaunza nyoka pano panyika, achapona. Nyoka dzikamurume asi hanzi haungafi. Vanhu vakanzwa shoko rikataurwa, rikaparidzwa shoko murenje. Vanhu vakanzi, iwe wanzwa here shoko rikutaparidzwa naMosesi? Mosesi agadzira nyoka, akaisa nyoka pamusoro pemuti, akati ani nani achatarisa kunyoka otenda kuti Jehovha Mwari ndiye agadzira nyoka iyi, ndiye atisira nyoka murenje, naizvozvo haangafi. Vanhu vese vakatanga kutenda kuti azvishuwa Jehovha Mwari anesu. Tarira, Jehovha Mwari ndiye agadzira nyoka, ndiye atuma nyoka pano parenje, tisu tatadzira Mwari. Vanhu vakabvuma mhosva dzavo kuti aiwa, tatadzira Mwari, tatadzira Mwari. Vakabvuma kuti vatadzira Mwari, vakapona. Nyoka dzakakobora dzikafa, ivo havana kufa. Nyoka dzanga dzanzwa nekuuraya vanhu, asi vanhu vakatadza kufa. Kusvika Mwari ataura kuti chibvisa nyoka, vanhu vava nekutenda. Saka kutenda ikoko ndokuri kushaikwa muzuva ranhasi. Kutenda ikoko kwekuti Mwari ari kuti musabayiwa, musabhuswa, chenjererai zvichauya. Saka tichifamba neMweya Mutsvene paJerusarema, Mweya Mutsvene anotiudza zvichaitika nezvichauya, kuti tarirai hama, kuti tichifamba zvakadai pane nguva yenguva yakati ichaitika zvakati. Mwari ogara ayambira kereke yake kuti kereke yake isimbe kana zvoitika, kuti kana zvaitika tigotenda kuti Mwari ariko, Mwari wakataura. Pano paJerusarema Mwari wakataura kuti musabhuswa, musabayiwa, musabvuma kubayiwa. Hatina kubayiwa isu, hatina kubhuswa isu. Hapana akafa pakati pedu, hama dzedu dzakachengetedzwa, hatina, hapana akarwara kana kufa. Mwari wakafamba nesu. Kutenda ikoko ndo kunofanira kuti kuye pamunhu nemunhu uri kwauri ikoko, unofanira kuva nekutenda ikoko kuti kana Mweya Mutsvene naMwari ataura kuti zvakati nezvakati, tedzerai kutaura kwemweya, ndizvo vaIsraeri. Amen. Ndinokudza vakuru vatanga nerori basa pano paJerusarema. Prisita vedu variko, Prisita Mashindi, Prisita vaKerobutedzera, Prisita Machingura vari paPoland apo. Mfundisi paCape Town, General paCape Town. Nekutedza zvikado zvenyu ana baba kusvika kakomana kadiki kademba wazara kuimba yaMwari naIsraeri. Amen. Tinokudza ana mai vanokudzwa, ana mai vakuru vanokudzwa, ana mai vaprisita, ana mai vafundisi. Nekutedza nezvikado zvenyu imi ana mai kusvika kasikana kademba wazara muimba yaMwari yaMwari. Ana chiyelele chiti amen. Basa raMwari ngarikudzwe. Mwari ngaakudzwe pamusoro pamusoro pebasa rake. Mwari ngaakudzwe nenyasha dzake dzaakaisa pano paJerusarema. Kuti Mwari wakaisa nyasha dzake panyika, akaisa nyasha dzake paJerusarema kuti nyasha dzaMwari dziwanikwe nekuwandudzwa nekusimbiswa panzvimbo ino. Naizvozvo panzvimbo ino tinokudza Mwari, tinoparidza shoko raMwari kuti vanhu vapone. Ndaa isu chinangwa chedu ndechekuti vanhu vapone. Ndaa Mwari akatituma pano panyika tiparidzire marudzi kuti marudzi apone. Ani naani anokutenda kuti Jesu ndiye Kristu, iye munhu achaponesa mweya wake. Hatidi kana sirivhera kana ndarama dzenyu, hatidi kana chipi nechipi chenyu. Asi akatituma ndiye anoda mweya wenyu kuti muponese mweya wenyu muna Kristu mugowane upenyu husingaperi. Tarira ini pano pano izvezvi ndiri mumunda mangu, ndiri kutorima, ndiri kukura izvezvi. Ini ndiri kutogadzira zita rangu pamberi paMwari kuti nezuva iro kana ndichinge ndozorora, Mwari acharangarira basa irori, acharangarira neniwo mabasa andakaita, obva ati tarira wakashanda zvakanaka, Naizvozvo ndinokupai mubayiro uyu. Mwari obva anditambidza wangu mubayiro, ndobva ndichifara nehama dzangu tichionana kuushe hwaMwari. Ndaa pane chinonzi kumuka kwakafa. Hama dzedu dziri kufa nhasi dziri kuzorora. Kana chinge tozorora ichakwana nguva yekumutswa, togoita seiko dhauti yekuti tichamutswa iye Ishe wedu akamutswa. Ndava vazhinji vakanga varipo panguva yaKristu vakanga varipo vachiziva kuti murume uyu akaroverwa padanda akafa takatarisa padanda, asi zviri kunzi nemazuva matatu achamuka. Vanhu vakamirira vaida kuona kuti achamuka here, vakamhanya ana Zigo nana DJ Sparks vakamhanya nemakamera avo ikoko kuti vaone kuti ichokwadi here, vakamirira kuita count down. Sekauri down amuri kuita muchiona unoona kuti mudhara Gezi ati chiiko, mudhara Gezi abuda here, ataura kuti kudii. Ndonguva yaitika panguva yaJesu, vachiteera vachida kuona kuti achamuka here. Nhasi zuva rechitu kwasara rechitatu raaitaura, achamuka here. Vanhu vakamhanya mhanya chipatapata vachida kuona kuti achamuka here, ari kupi, achamuka here. Murume akaraiwa padanda takamuona akafa iye, zviro kwazvo takamuona tose takafa. Pakava neupostmortem ikaitwa kuti munhu afa uyu, mubvisei padanda munhu afa uyu. Vanhu vakabvumirana ipapo kuti munhu afa uyu. Mapepa akanyorwa kuti shoko rikasvika kuti kuna Kesari, Kesari akanzi munhu uye wafa. Kesari akati right right, zvaafa chinyorai chikwangwari muchiti uyu ndiye mambo wavaJudha. Kefasi akataura akati aiwa kwete, musanyore muchiti mambo wavaJudha, nyorai kuti waizviti mambo wavaJudha. Zvikanzi ndatonyora, handichinje zvandanyora. Mambo atopedza kunyora, nhau dzenyu dzakundinetsa, handikarambe ndichikotonga nhau dzenyu imi ana Kefasi, bvai pano, zvandanyora ndizvozvo, hazvichinjwe. Mambo akatonga nedemo. Chikwangwari chikaenda chikanorevererwa kuti uyu ndiye mambo wavaJudha, uyu ndiye Jesu mambo wavaJudha, wafa pano nhasi, date of birth, date of death netime zvakanyorwa pasi kuti wafa nenguva iyo. Vanoputira nemachira vakatora vakanoputira Anoviga akanoviga mubwiro, vaviga mumakuva, makuvawo mabwiro. Pane zidombo rinenge imba ino rinovhara mukova kuti kana tinge tachengeta munhu wedu hapana akafanira kupinda kana kubuda. Ndakudhara vaiisa pfuma nemunhu imomo. Ndakana munhu ari mambo kana kuti ari munhu ane mari panyika aivigwa nezvinhu zvake nemari yake yose yaichengetwa imomo. Saka maitonge mune zvikoshwa mubwiro. Saka vaiisa matombo makuru asingamuvhike kana nemunhu mumwe chete, asi anotoda kana ngoro dzemabhiza chaidzo dzichidhonza kuti dombo ribve. Asi Mwari vakatuma mutumwa wake, mutumwa mumwe chete akabva kudenga nguva yakwana yekuti Ishe amuke. Mwari akatuma mutumwa mumwe chete, akauya ari mumwe chete achingosvika panzvimbo, kungoisa tsoka dzake panzvimbo. Masoja akanga akachengeta bwiro akadedera, vakarohwa nechando, makumbo akarova naye achidedera, pakashaikwa akamira, hana dzikatanga dzichabuda nekurova kudai. Vachitya nekuti vakanga vaona zvikuru zvekudenga. Mtumwa akasvika akabata bhiro neperomo rimwe chete akarisundira pasaidhi kunge kapepa so. Machinda akati, ah, varume tinofa pano. Munhu rudziko ane simba rakadai so abvisa zibwiro rinenge imba iri nekagunwe kake akangodai so bva zvangobva aiwa varume tinofa. Ishe akatorwa, Ishe akamuka akaenda kudenga. Mutumwa wakazviona, masoja akanga aripo akazviona, vakarohwa nekutya, vakagara maawa chaiwo vari pabudiro, dombo ratsemurwa nepakati. Vakati zvinotoita sei? Tikaudza mambo kuti ndo zvaitika izvi, vakazvitenda here? Amana tinodamburwa musoro panapa nokuti zvataona panapa isu hatisati azviona, ende zvataona panapa izvi kaizvi varume tikanoudza mambo ka tinofa. Hande tinotanga tinoudza Kefasi mukuru wavapirisita, akamhanya kuna Kefasi zvanzi Kefasi nhau iye yekunzi mukomana achamuka ichokwadi amuka tatamuona pane mutumwa auya izvozvi bwiro rakashama so tatadza kumisa izvi tototenda Mwari kuti vapenyu nekuti tanzwa mweya yedu ichida kubuda paasvika. Kefasi akati nyararai izvezvi, oyi mari nyararai, fambai imi muchitaura muchiti vadzidzi vake ndo vauya kuzopaza vakatora mutumbi wake. Zvino masoja aya akatadza kutya Mwari, akatadza kutya zvaakaona, akasi akatya Kefasi. Vakaona sirivhera nendarama, vakabhraibwa nesirivhera nendarama, vakanotora mari, vakafambisa, vakaparidza shoko rekunyepa kuti haana kumuka. Asi zvakadaro Mwari akazongoonekwa achifamba pakati pavanhu, ndovakamuka. Shoko rikafamba kuti akamuka, akamuka, akamuka. Zvino zvaakamuka isu togoita dhauti seiko kuti iye achamukawo, kuti nesuwo tichamukawo. Dhauti yedu inobva kupi? Hatifaniri kudhauta. Mwedzi uno unonzi mwedzi waAbhibhi. Mwedzi waAbhibhi ndiwo mwedzi wekufa nokumuka kwaIshe wedu, kuti nezuva retatu Ishe wakamuka kubva kwakafa, Ishe akava dangwe kuupenyu husingaperi kudenga. Naizvozvo mwedzi unoyo waAbhibhi imwedzi wekurangarira Ishe wedu. Tichange tichirangarira Ishe wedu saizvozvo, tichinyengetera, tichinamata, takazvitsaurira, tisingadye zvinogutsa, tisingadye zvinobata dumbu, asi tichidya mavheji chete savanhu vari panhamo nepamariro, tichirangarira Ishe wedu. Dai Ishe wedu akati sarai muchiita izvo muchindirangarira. Ndaa ndo mazuva atinoti mazuva ePaseka atinodya nyama yake nokunwa ropa rake, kuti kana isusu tazofawo Mwari agowanikwa achitiwana, chiedza chake chigowanikwa chiri matiri, ropa rake nenyama yake zvigovhengana nenyama yedu neropa redu. Saka mutambo uyu wakakosha, mutambo wePaseka wakakosha saizvozvo nokuti Mwari wakatigadzirira, wakakosha saizvozvo nokuti Mwari wakatisimbisa kuti aiwa, rambai muchiita izvi muchitirangarira. Ndakutoparidzai ndatomupaseka kapo. Ndakutoparidza Paseka, zvino asandapinda kuPaseka, ndichiri kumboparidza nhau dzepano dzokunyengetera kune simba. Hama dzangu, ndinokuudzai shoko ndichisimbisa zvakare shoko rekuti kunyengetera kune simba ndokunodikanwa pakati pavanhu. Ngatinyengeterei zvine simba, ngatinyengeterei zvinotisimbisa pamberi paMwari. Ndaa tinokumbira simba kuna Mwari, Mwari unotisimbisa. Toga hatikwanisi kuzviita, asi tikakumbira pamberi paMwari, Mwari anotipa simba. Ndinorangarira nerimwe gore taenda kugomo, ndakanga ndashanda zvikuru sei kubasa day night, day night, ndakaneta pamuviri wangu. Ndikaudza vaprista, ndikati vaprista ndakaneta, zvikati enda unokumbira simba, enda unonyengetera. Ndabva ndazvitsaurira, bva ndaenda pangu pachikona, ndikanonyengetera, ndikati Mwari tarirai ndakaneta, chindipai simba ndiite basa pano pani pagomo patakwira, taazokurukura nemi, tauya kuzonamata. Ndakaratidzwa chiratidzo chedzigonyeti zikulong nose, Mwari ichiuya kwandiri, ndabva ndabva ipapo ndikati Mwari wandipa simba. Ndikadzoka ipapo ndakaparidza shoko evhangeri, izwi rangu richiita maungira gomo rese kusvika kurodhi kuzasi uko. Vakanga vari kurodhi vakati takunzwai patanga tichiuya tiri kurodhi, takamborasika tanzwa izwi richiparidza kubva murenje. Ndikatenda ndikati aiwa ka Mwari ariko, Mwari unotipa zvatinokumbira, naizvozvo zvatinokumbira pamberi paMwari iye unotipa, hapana chaanotinyima asi zvose unotipa zvatinokumbira. Asi munofanira kuziva zvekukumbira. Kumbirai zvakanaka, imi hamuzive zvekukumbira. Kumbirai Mweya Mutsvene waMwari anokupai iye pasina kana mari kana mutengo kana mubhadharo. Uyai mutengo, uyai mutenge ruponeso pasina mutengo kana mubhadharo. Uyai pamberi paMwari, uyai kuna Mwari. Hapana chinotengeswa pamberi paMwari, zvose mahara. Kana achikupai mweya wekufema mahara, angazotadza neiko kukupai mweya weupenyu husingapere mahara? Mwari anongokupai. Ndahapana ane sirivhera nendarama yamunokwanisa kupa iye Mwari, nokuti nyika yacho yamuri kuchera ndarama ndeyake, sirivhera yacho ndeyake, ndarama yacho ndeyake, nyika yacho ndeyake, mweya wacho wamuri kufema ndewake, iwewe mweya uri mauri ndewake futi zvakare. Hapana kana chako apo. Saka ukaziva izvozvo kuti handiri pandiri panapa hapana changu, mwiri uno itemberi yake zvakare, temberi yake, mwoyo wangu atari yake, ndipo panogara Mweya Mutsvene waMwari. Saka ini pandiri panapa hapana kana changu, naizvozvo kana pasina changu ndinodana kune iye muridzi wezvinhu kuti aiwa kababa, tarirai, ndisunungurei panhamo idzi namatambudziko aya, ndisimbisei pakufamba pakadai pakadai. Ndobva ndauya kumuridzi wezvinhu, muridzi wacho obva aita kuda kwake, nokuti muridzi wacho ingori shoko rimwe chete, anosimudza marombe kubva muguruva, anomutsa vakafa kubva mumabwiro, anopa vakadzi vasina mimba, anovapa vana, ngoma chaidzo dzinopiwa vana, chembere chaiyo Sara akapiwa mucheche, yanzi nezera rake iro ndichamupa mucheche, kana ndamupa mucheche vanhu vachapupura kuti Jehovha Mwari ari kudenga amupa mucheche, kusvika murume munhu waMwari, murume wacho aramba, ah, nezera randinaro iri, zvanhu nemashoko awataura iwayo hauchataura 9 months kusvika mwana azvarwa. Mwari akatonga ipapo ipapo. Saka ndianiko ungaite doubt pamberi paMwari? Munoitireiko doubt pamberi paMwari? Pazvinhu zvaMwari hapana kana doubt. Isu zvino hatisisina doubt pano paJerusarema. Prisita akarota musi unowu, akarota achifamba, achifamba anyauno akanga ainayo, asi pakati pake paka paine murume wanga uchinzi uyu ndiye Jesu. Akabvunza akati, ako ndiani uyu? Zvikanzi uyu ndiye Jesu mwanakomana. Naizvozvo akaona kubwinya, haana kuda kuona chiso chake nokuti hapana angaone Mwari. Akaona kubwinya, akaona kuti zvikuru sei izvi, shuwa uyu munhu uyu hanzi akanga ari munyoro. Ndakanzwa kuti munhu uyu munyoro chaizvo, ndakanzwa kuti munhu uyu akazara nerudo, mafeelings, akanzwa mafeelings ekuti aiwa munhu uyu ndiye muponesi zviro kwazvo. Zvino Mwari unoramba uchizviratidza misi nenguva kuti tarirai paJerusarema ndinofamba nemi, tarirai ndichava nemi kusvika kumugumo wenyika. Ishe wakataura mashoko bhuku iyi, vakataura mashoko iwaya zvakare paMweya Mutsvene wake pano paJerusarema, akati Jerusarema, tarira ndakakusima iwewe pano panyika, mudzi wako wakadzika kusvika pamwoyo wenyika, hapana kana akakuzungunutse kana kukudzura. Ikereke yaari kutaura Mwari. Saka kereke ino yakasimwa neruoko rwaMwari, haina kuvambwa navanhu kana nepfungwa dzavanhu kana nekufunga kwavanhu kana nekungwara kana kuchenjera kwavanhu, asi yakasimwa neMweya Mutsvene waMwari. Ruoko rwaMwari ndiye akaisa ruoko rwake pabasa rino. Saka muchiona tichifamba misi nenguva tichikudzorerai pamashoko iwayo. Kuti tarirai, hazvina kubva musoro medu. Kuungana kwatakaita pano hazvizi zvemusoro wedu, asi kuungana kwevakatumwa kuti vaite irori basa. Iye wakatituma ndiye anomaka irori basa, kwete iwewe wakagara kumba kwako. Iwe hauna basa raunomaka nekuti iwe hauna kana basa rekupa. Iwe uri kumba kwako hauna kana basa rero raunopa iwewe. Ndaa iwewe basa iri haizati riri rako, basa rine muridzi. Muridzi wacho ndiye ari kudenga, ndiye watinoripota kwaari pamusoro pebasa rake kuti tarirai basa renyu, itai zvamunoda. Saka Mwari achishandisa midziyo yake sezvaanoda. Tiri mudziyo yaMwari yakaitiisa pano panyika kuti tiparidzire marudzi, kuti marudzi anzwe. Saka uchiona tikaparidza tikabata makereke enyu, tova tabata makereke enyu kuti tendeukai pane chakati nechakati nechakati. Hakusi kuti tiri kukudai, tiri kubei kubva ikoko muye pano. Ndakereke ino Jerusarema idzva ikereke inofananidzwa nekereke yekudenga yekupedzisira. Jerusarema idzva rakaonekwa richibva mudenga rakashonga rine kubwinya kwaMwari. Saka mashoko atinoreva pano sekutumwa kwataita naMwari, hatina kutumwa pavanhu vashomanana, asi takatumwa kunyika. Kana tatumwa kunyika hatina kana bhaundari, tinouya kwenyu, tinobvongodza ikoko, kupi nekupi tinobvongodza ikoko. Motonamata kuti Mwari aregedze kuti tisvitsa tsoka dzedu pamuri ipapo. Tikasvika ipapo, tikasvika ipapo, chese tagadzirisa basa raMwari. Ndakafamba kunguva zhinji pandakauya kuZimbabwe, ndikaona nguva zhinji vanhu vachitamba nebasa raMwari, vachiporofita vaporofiti venhema navakuru, vakaisa musoro pasi kuratidza kuti pari kuukwa, pari kuitwa zvakaipa zvinotadzira Mwari. Mweya yavanhu iri kuraswa panyika yeZimbabwe ichiraswa navaporofiti venhema vachiita madiro aJojina nebasa raMwari. Asi tarira, nguva ichasvika iyo, nguva ichasvika ikoko, nguva ichasvika izvozvo charuramisa makwara ose ebasa irori raMwari. Tinotenda kuna Mwari, tichivimba kuna Mwari kuti kana Mwari atendera, ndahapana kangwara kana akachenjera anoziva rake ramangwana, ndaramangwana hakuna anoziva, asi iye Muponesi ndiye anoziva. Kana Mwari achinge atendera tichasvikapo. Kana tichinge tasvikapo tichagadzirisa basa raMwari kuti mweya yavanhu iponeswe. Ndatakatumirwa mweya yavanhu kuti iponeswe pano panyika. Hatina kutumirwa kunzi paGlenview, hatina kutumirwa kunzi hanzi paBorrowdale, hatina kutumidzirwa kunzi hanzi paCape Town, hatina kutumidzirwa kunzi hanzi paDubai, asi Mwari akatituma pano panyika, akatituma, akatuma, akamisikidza kereke yake, akati kereke iyi ndinoifananidza neJerusarema idzva yekudenga. Naizvozvo batai iri basa zvakanaka, mukaribata zvakanaka, richakuchengetedzai upenyu hwenyu hwose. Hapangava nekurwara pakati penyu, hapangava nekufiwa pakati penyu, hapangava nengomwa pakati penyu, nhamo namatambudziko uchazvidzima, asi fambai makarurama. Akadzoka zvakare Mwari pamweya mutsvene wake akataura kuti arume atatu imimi ndokufananidzai, ndokufananidzai nevarume vakafamba kare, Shadrach naMeshach naAbednego, vakaramba kutenda kunhema, vakaramba kupfugamira Bhaari. Naizvozvo pano paJerusarema hatipfugamire Bhaari. Zvose zvinoita nezvakaipa zvinopesana neshoko raMwari, Bhaibheri zvinopesana neshoko rese, isu hatipfugamire izvozvo. Tinoparidza shoko kuti vanhu vapone. Kana vanhu vachinge vapona vobva vajorodwa muzita raBaba reMwanakomana neMweya Mutsvene waMwari. Makereke mazhinji pano panyika, maprofita aMwari mazhinji pano panyika, makereke aMwari mazhinji pano panyika, asi pano panyika isu tinotaura tichiti isusu yedu haina kurasika, takatumwa zvazvokwadi. Kana takuparidzirai shoko, kana muri kwakarasika, tsvaga uende kune vamwe vaunofunga kuti ah kunenge kuri nani, asi wewe unofanira kuti ujorodwe, unofanira kuti upone. Kana usina kujorodwa hapana kupona, hapana nhau yekupona tinotaura nezvayo. Saka tikakuparidzirai shoko pana mukarohwa mwoyo wenyu neshoko iri, shoko robva rapinda mamuri, mobva matenda kushoko ratiri kuparidza pano kuti aiwa mufundisi uyu waparidza shoko razvokwadi, ndofanira kuti ndipone. Obva waenda iwe kunotsvaga kunoponeswa, mweya wako ngaukupupurire. Pfugama unyengetere Mwari, Mwari tarirai ndanzwa shoko raparidzwako, ini handipinde ikoko asi nda kuti ndipone. Mwari anokupa nzira, anokupa nezano. NdaMwari anoda kuti vanhu vapone. Mwari haadi kuti nhau haisi yekuti vanhu vatendeukire kumakereke, asi kuti nhau ndeyekuti vanhu vatendeukire kuna Mwari. Tendeukirai kuna Mwari kwete kutendeukira kumakereke, tendeukirai kuna Mwari. Hapane musiyano izvezvi, vanhu vari kutendeukira kumakereke asi vasingatendeukire kuna Mwari, vachiita mabasa ezvakaipa, vachienda kumakereke makuru anozikanwa kuti hapana kureurura. Ndakune kwakawandwa, kwakazara vanhu 1000, 10,000 vakatanga kureurura zuva rese rinopera vanhu vachireurura kuti vakawandisa. Saka ikoko ndokwaanoda kwasingareurure kuti vanenge vakagara mu 10000 imomo vakasungirira nyoka mumichiuno vakasungirira zvuma mumazamu vamwe toroya futi ari mu 10000 imomo chinyeperedzera kurara so tumachembere chinyepedzera kurara tumadhara chinyepedzera kurara tune mabobo tichiboba vanhu pa 10000 ipapo. Varume, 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 tendeukirai muna Mwari. Ibvai pakutendeukira kumakereke, tendeukirai kuna Mwari. Chekutanga, tendeukirai kuna Mwari. Mwoyo yenyu iyi ngainzwe kupisa, hana yenyu ngaikupupurirei pane zvakaipa zvamuri kuita kuti aiwa kwete, ndofanira kuti ndirurame. Ndau ukarurama pamberi paMwari, kururama kunokusimbisa. Kana kwakusimbisa, Mwari achakusimbisa neshoko raunoreva nekutaura nekunyengetera kwako kunosimbiswa. Vanorwara chaivo unovanyengetera vachipora. Saka ivai vanhu vane vane kutenda kune avhura basa nhasi. Avhura basa nhasi tinoitora zvedu kubhuku yaJakobo. Jakobo chapter 5 chapter yake yekupedzesera pane mavara makuru aripo mukati pa 13 kunyengetera kune simba. Kune umwe unotambudzika here pakati penyu? Varipo vanotambudzika. Zviri kunzi zvichiina Mwari pamusoro pevanotambudzika. Tarira kutambudzika Mwari azitaura zvekuti varombo ndaurombo hakusi kutambudzika. Urombo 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 huchagara huri urombo. Ishe akataura kuti tarirai varombo vachagara varipo. Saka kuva murombo hakusi kutambudzika. Ipapo pafanira kuti kuva murombo hakusi kutambudzika nokuti varombo vachagara varipo, asi pane vanotambudzika vanofanira kuti vabviswe pakutambudziko apedzwe. Matambudziko akasiyana siyana eurwere, matambudziko edzimba chaiko, matambudziko ekusabara chaiko, varume vasingatobara zvo chaizvo, matambudziko ese waya, matambudziko makuru. Makana matambudziko ekuroiwa nyama zvose zvakasiyana siyana matambudziko iwayo kwete urombo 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 uchagara uripo urombo neurombe zvinofambidzana saka mazuva acho akona akada kufanana urombo urombe urombo urombe urombo urombe zvinofambidzana izvo zvinofambidzana kune avo vasingatye mwari ndakana uchitya mwari urombo unozobva kupiko Ndaa vese vane Mwari, vese vana Mwari vakapfuma, vakapfuma pamweya. Kana munhu apfuma pamweya zvichireva kuti zvaanotsvaga panyama Mwari unomupa zvose. Saka mbona muprofita mubhuku iyi achinzi hanzi kune muprofita akatamba nhamo raiva rombe aiva murombo mubhuku iyi hakuna zvakanaka madisciples ese vane 12 vese vakanga vaina Mwari hapana kana akatambudzika apa akasvika pakunzi iri rombe uyu ndo rimwe rombe raifamba naJesu hapana hakuna zvakadaro Mwari muridzi wezvinhu ogokunyima iwewe Hupfu chaihwo kuti uise mukanwa ufide mhuri yako wokushaisa hupfu wokushaisa pekuisa musoro hakuna zvakadaro. Shiri chaidzo dzine matende matendere adzinogara, asi mwanakomana wemunhu haana pekuisa musoro. Mwanakomana wemunhu kwete iwewe, iwe hauzi mwanakomana wemunhu iwewe, iwewe ndiwe Mwari anofanira kukupa pekugara. Kana usina pekugara unopfugama nemabvi ako aya. Mwari, Mwari ndipe pekuisira mhuri yangu musoro. Mwari anokuwanira nzira kuti kufamba uchiti ah, eh, mwanakomana wemunhu anga asina paisa musoro saka inongoitawo chigunduru. Unoita chigunduru kana raunoparidza hapana anoritenda kana kurigamuchira. Dava anogamuchirwa nemweya wekunhuwa kuti munhu anorarama sebhurika umuziire anodhigira uyu anogara ari mabhini uyu zvipiko zvaakutaura zvaJesu dzenge dzakutacha vanhu pane kuti vanzwe Kristu vakunzwa vakunzwa kutunha nzenge dzisingachapanana moto zvakanaka haya hakuna zvakanaka kuna Mwari akadaro saka Mwari ari kuti ngavanyengeterwe ngavanyengetere naivo oh, ah, kuti tisisu tingakunyengetererei asi imimi wacho unofanira kuti munyengeterere mune matambudziko namatambudziko enyu munofanira kuti munyengetere kwete kuda kumirira kuti hanzi ah, ndikangonoona muprofita zvatoita ah, nematambudziko angu ndikangonoona n'anga inini zvatoita aewa Mwari ari kuti nyengetera tanga wanyengetera iwe Kune mumwe unofara here? Kune unofara here? Vanofara ndo vazhinji. Ngaimbe nziyo yenyasha, imbai nziyo, nziyo yenyasha. Hapana kunzi hanzi nziyo yekubhawa, ah, hapana kunzi macheso apa, kwete. Ngaimbe nziyo yenyasha. Kuno unofara here? Unofara mumwoyo make, muhana yake, ngaaimbe Mwari wake nemwoyo unofara, nemwoyo wakasununguka. Yemberai Mwari wenyu. Gare gare muri pamba penyu momboimba mahozana namai saizvozvo. Ukaimba mahozana muchidzidzisana mahozana saizvozvo. Kana kuti muri chabasa mabasa enyu amunenge muchiita muchaira chaira ikoko muchipa hozana muhana yenyu muchikudza Mwari. Hana yenyu yakachena. Ndozvinodiwa naMwari. Ipapo Mwari achava nemi. Mwari achakusimbisai. Kune mumwe unorwara pakati penyu here? Ava ndo vakawandisa manje, varwere vakawandisa. Pane varwere vepfungwa chaidzo, poita varwere vepanyama dzavo, varwere vazhinji. Zvino todiiko naMwari pavarwere ava? Hanzi ngaadane vakuru vekereke ngavamunyengeterere vazodze mafuta vamuzodze namafuta ezita raKristu Jesu. Vakuru vekereke. Sei vakuru? Nokuti vakuru ndo vakazodzwa basa raMwari. Zvavakazodzwa basa raMwari ndo vanotarisirwa naMwari kunzi vakarurama pazvinhu zvaMwari. Kana vakarurama pazvinhu zvaMwari vachava nesimba maoko avo aya. Vachatora murwere vomugadzika apa mberi apa magiraundi apa tovaturika maoko edu ipapo tonyengeterera varwere ava vopona nokuti mafuta atichadira tichizora angava mafuta chaiwo ingave kana mvura kana wava maoko asina chinhu achange aine simba raMwari ndaazodzwa nezita raKristu Jesu nezita iroro vanorwara vanopora. Kupostora hakubatwe mishonga zvezva kana tataura zveoiri imimi yamunoti anointing oil yeya ye haiza iri oil yaitaurwa anointing oil yakagadzirirwa kuanoinda chitunha munhu akafa kudhara vaiti munhu akafa waizorwa mafuta anonhuwirira anenge akazangana nemahebs akasiyana siyana kuti kana munhu akuputika asazotanga kuora kunze asi atange kuora mukati iye muviri wake uchengetedzeka plus chimweya chekufa kwemunhu chiregedze kuramba chichitushuka ndo yainzi anoindineyo anoindi oil yaizorwa zvitunha zvitunha zvoiswa muviri Yesira tingaisa tiri anointing oil yekuita kuti hanzi eh, vanorwara ngavauye kuno toibika kumba uko tapedza kuibika toiswa mabhodhoro otengeswa chinzi anointing oil tengai anointing oil mupone tengai anointing oil mupone munoti dai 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 vanhu vaipona kudaro dai kristu aiuye aiuyirei kristu dai vanhu vaipona nemaanointing oil taingovhura factory ka togadzira factory toisa mafuta imomo tozati anoiti oil nyika yese ngaitenge kana kupiwa mahara futi nokuti toda vanhu vapone katatapa mahara kuti ponai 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 tionere vakapona asi izvo zvinopodza anhu izvozvo kunyengetera kwokutenda kuchaponesa unorwara ishe uchamumutsa Kana akaita zvivi uchazvikanganwirwa. Naizvozvo reuriranai zvivi zvenyu, munyengetererane kuti muporeswe. Nyengetereranai. Mutinyengeterera vafundisi, isu tokunyengeterera nemiwo. Munamato yenyu ichichengetedzawo nedu ichikuchengetedzaiwo. Kandiro kanoenda kunobva kamwe saizvozvo. Nhasi unondinyengeterera, mangwana ndokunyengetererawo. Ini ndatadzira Mwari, toreurura zvivi zvedu, toregererwa naMwari. Iwe watadzira Mwari wobvuma ati aiwa arume ndakatadzira Mwari, obva waregererwa naMwari, zvivi zvoiswa apa, obva waregererwa zvazvokwadi, obva waponeswa. Musazvikudze. Vazhinji ndava vanozvikudza. Kuzvikudza kuti hanzi ndini ndine zvivi zvangu handizvi zvangu hazvitaurwe pakati pavanhu, zvangu hazvireurwe. Why zvataurwa? Chiprofita chinofanira kuiswa kuseri, unokunisirei chiprofita pachena? Wadi kuisa chiprofita kuseri kuzvikudza ikoko. Musazvikudze pamberi paMwari. Musazvikudze. Chiprofita ngachiiswe pachena. Waridzai chiprofita pachena. Ta mweya waMwari hauna chiwande wande. Mweya waMwari hauna kuti hanzi ye iwewe eh, uri mukuru saka tikuprofita kuseri. Ayewa. Kereke hanzi zvone anenge atadzira Mwari ngaaiswe pamberi pekereke. Ngaarohwe chaizvo kuti kereke ione kuti Kana ukaita zvakadai so ubva vadzidza ipapo kuti zvazviitwe izvi. Ukazona mweya zvawakaita mufundisi. Mufundisi anga ane girlfriend. Wakaona zvaakaitwa here paya kuzoti isusu ana baba. Zvisina zvigaro. Vanobva vatya ana baba kuti tadzira Mwari neukoma. Tama girlfriends. Zvino kana vafundisi vachiita magirlfriends, vaita magirlfriends vafundisi, vanhu vobva varwara mukereke vanzi vanyengeterere yofa vanyengeterera vane mhombo. Munhu anofa takatarisa rume. Anofa munhu takatarisa pakereke. Hakuna kereke yakadaro. Uzoona kuti uri pakereke asi kereke yenyu pangori every week pane shoko rekuti kuri kurwariwa kwakati toda kuti tiende kuhospital kuri kurwariwa kwamainhingi kwababanhingi kuri kurwariwa chete tine shoko rerufu every month tine shoko rerufu tiri kuenda noviga kwakati tiri kuenda noviga hapana mwari hapana zvatiri kutaura rume imari kupi iye anogara achiviga vanhu togara achiviga vanhu every week zvaita sei anga akwegure anga asii ah anga ari munhu wechidiki saka afa sei kwaari mudiki Ndochekutanga kubvunza afa sei? Vaprofita hapana akachidhaya vachidhayawo zvibhorani so mweya wakatiza kuti vane magirlfriends mweya wakatiza kare rangozita chete ramusara chiprofita atanga adhaya chibhorani dhaya chibhorani dhaya chibhorani chiga cherufa haachoni haachoni obva ataura achiti zvanzi mwari ati iye mwari asina kuti ndaakuchitya zvino kuti vanhu vanozoti apera Haasisina simba raMwari, vakatadzira Mwari. Profita haasina kureurura zvivi zvake. Profita haasina kudzoka pamberi paMwari. Mwari anobvisa simba rake ipapo, hapana chaunoona. Unopera kwira makomo 100 makomo uchikwira, asi Mwari anobva akusunungura. Auone, auone zvika zvakazara mukereke so Mwari hakuonese. Topaya patotaka zvinhu izvi zvinogoitika seiko tine vaprofiti pakati pedu Kana tina vaprofita pakati pedu tofanira kuti zvinhu izvi tizvirayirwe naMwari. Mwari obva azviona sezvaitika, obva azviprofita sezvaitika kuti kana zvoitika tigokudza Mwari. Asi zvino kana vaprofita vatadza kuona zvinoita problem yedu inotangira pachi pavaprofiti. Batai vaprofiti varume ngavagare pasi. Ndochekutanga imi vakuru makereke kwenyu ko ndakaenda kuzimbabwe makereke mazhinji andaifamba ndichitenderera ndaingonzwa zvika zverufu zvika zverufu zvika zverufu tikunoviga kwakati ye kwakati kwarwariwa varume batai vaprofita vagare pasi apa muta 3 4 zvika zverufu kereke 1 3 4 zvika zverufu tinoviga nyika kwakati tikuenda nyika ari paintensive care kugomo Varume, tiri kuitei pano? Ndochekutanga kutobvunzana, tiri kuitei? Tiri kufamba naMwari here? Tina Mwari here? Takamira pamberi paMwari here? Mwari ngaambotaura nesu. Vemweya ngavapinde mweya, Mwari ataure pakati pano. Chii chiri kuitika panapa? Vemweya ngavapinde mumweya, vopinda mumweya Mwari topfugama kereke yese topfugama tonamata Mwari. Mwari, tine nhamo dziri pano, taurai nesu. Mwari anotaura nesu. Hakuna Mwari anoramba kutaura newe. Hakuna Mwari mupenyu anonzwa mupenyu ari mupenyu chaiye anonzwa kereke yake ichichema kwaari ogoiignore. Hakuna zvakadaro. Topfugama pamberi paMwari tonyengetera sekereke. Mwari, Mwari, pane nhamo dzatiri kusangana nadzo pano pakereke zviri kumbofamba sei? Ko vaprofita venyu havasi kumbovapa seiko zvinhu zvichiitika zvinhu zvakadai so? Kana kuri kutonga kwenyu taurai pakati pedu. Mwari anotaura mumweya wake anotaura. Tarirai da kuti mufambe zvakati nezvakati zvakati. Mufambiro wenyu amuri kuita wakati zvinobuda pachena. Kana problem iri kwavaprofiti tovagarisa pasi. Vanogara pasi vombonozvichema uko vari kumakomo vachinyengetera ikoko havambomira kubata basa tombofamba takadaro. Mwari anochengeta takadaro. Hazvirevi kuti kana pakashayikwa muprofiti Mwari abva, kwete. Ishe anotaura kuti muprofiti munhuwo akafanana nemiwo. Saka imi vakuru zvamuripo vakuru imimi makatongofananidzwawo nevaprofiti ivava vanekuti simba harizi ravo, simba nderaMwari. Zvino tinonyengetera pamberi paMwari toti Mwari tarirai pakati pedu hatina vaprofiti, hatina kana vaprofiti asina vanhu vari kurwara. Ngativakumbirire muzita renyu muponese vanhu vari kurwara, vanhu vanova vanofana kupora. Makereke mazhinji ndikuona izvo akutongwa navaprofita nekuti vaprofita anobvisa ndivo vakuru vechechi ndivo vakatanga nechechi. Aiwa kwete, muri vaprofiti garai pasi. Kereke ine order, kereke yaMwari ine order. Kuva muprofita zvinoti wakuudzira afundisi zvekuita, agara pasi. Ichakwana nguva yekuprofita, sati yakwana, tiri panguva yekuparidza shoko. Kana taparidza shoko, imi muchaprofita, garai pasi muchaprofita. Mwari kana ada kuti achitaura, Mwari achataura, imi mbomirai panguva idzo dzenyu. Vebasa romboita basa. Basa raMwari iri harina kuumbwa nechinhu chimwe chete ndanzi profiti kwete. Rakaumbwa namabasa nechiprofiti, rakaumbwa nekutenda, rakaumbwa neshoko evhangeri, rikaumbwa nerudo chairwo. Vakaumba bhuku. Saka vanhu iyo munofanira kuva vanhu vanotya Mwari. Chekutanga, tya Mwari. Namana matambudziko zvikawanda. Zvawanda sei bvunzai Mwari. Tikati fambei fambei tobvunza mweya. Kana vomweya vacho vazati vasina mweya tobva taziva kuti havana mweya ngavambogara pasi. Ngavaregedze kutiporofita futi kusvika vadzoka pamberi paMwari. Ndaa munopera kuporofitwa nemunhu akudhaya chibhorani. Munhu ane girlfriend, ane girlfriend. Abva mukadzi wemunhu nhasi chai chai. Ada kuporofita kere unoporofita unogara pasi. Hanzi haa Mwari handori. Haa kereka indori ndokuti ndini muporofita. Haa. Gara pasi. Kusaonekwa kwako ikoko mabasa acho anozingooneka kuti pari kurwariwa pano. Pari kufiwa pano asi tine muprofita so vatadzi vazabuda pachena kuti aiwa munhu akatadzira Mwari. Oda kudefenda kuti ah muprofita haaratidzwe zvese. Hapana Mwari anokuratidza. Mwari iwe wega muprofita ipapo Mwari akatadza kuratidza. Ndiwe wega uri pako, ndiwe wega uri kunzwa kutaura kwemweya, ndiwe wega uri kuona zvomweya. Naizvozvo Mwari akatadza kukutaurisa here iwewe kuti taura, taura kuchiita. Kana kuti mwana anouya kwauri obva akudza kuti taurira vanhu ava kuti itai zvakati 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 zvakati. Taurira vanhu ava kuti ndakaita upombwe ini ndakangomira basa. Hakuna porofita anotaura. Sana mbona porofita one akataura kuti mweya mutsvene waMwari auya so muporofita obva ataura pamberi pavanhu kuti mweya waMwari uri kuti ndakatadzira Mwari ndofanira kuti ndiregedze kubata basa makumasvondo matatu. Hakuna vanozvikudza vanohwandisa. Kuhwandisa ikoko nhau dzenyu kuzvikudza pamberi paMwari. Matofoira basa renyu reuprofiti. Ndabasa reuprofiti kutaura zvataura naMwari. Mwari ati taurira vanhu ava uti iwo wati ah nekuti zita rangu raiswa muzvinhu izvi ini handitaure obva wahwandisa so watotadzira Mwari. Imhosva iyoyo. Kunyengetera kwokutenda kuchaponesa unorwara. Ishe uchamumutsa, kana akaita zvivi uchazvikanganwirwa. Naizvozvo weuriranai zvivi zvenyu, nyengetererane, munyengetererane kuti muporeswe. Kukumbira kwavanhu, kukumbira kwomunhu wakarurama kune simba guru pakubata kwako. Eriya wakanga ari munhu wakaita sesu, akanyengetera nemunyengetero kuti mvura irege kunaya. Ikasanaya panyika makore matatu nemwedzi mitanhatu. Akanyengeterazve, denga rikanayisa mvura panyika ikabereka zvibereko zvayo. Apa zvanzi zviya, Eriya waiwa munhu wakaita sesu. Sei Bhaibheri rataura kuti Eriya aiva munhu akaita sesu? Ndakaiziva kuti Eriya aiva muprofiti waMwari, asi apa Bhaibheri raburitsa pachena kuti kwete. Munhu uyu paakakumbira mvura haana kukumbira akapfeka ofisi yeuprofiti, akakumbira ari paofisi yekururama pamberi paMwari ari munhu, akapfugama nekutenda kwake ari munhu, akanyengetera pamberi paMwari kuti Mwari mvura ngairegedze kunaya nhasi anonzi nhasi. Mwari akasimbisa shoko rake, Mwari akatenda kuti shoko rataurwa, Mwari akazadzisa. Mvura yakasanaya makore matatu. Akazonyengeterazve kuti Mwari, tazoona kuti zveshuwa zvakare muri Mwari, vanhu ava vatendeukira kwamuri, chinaisai mvura. Mvura ikanaya, Mwari akapa miriwo yese ikazara kwese kuzvi, zvokudya zvikazara matura ese. Asi akanyengetera ari munhu. Saka aikanyengetera ari munhu sewe neni so. Zvauri izvozvi nezvandiri izvozvi tine simba ratokwanisa kunyengetera pamberi paMwari kuti zvinhu zviitike nekumisa mvura iyi. Ndorangarira pana ndiri kuZimbabwe ndine munyengetero wandakaita ndakagara ndiri parenje ndikati aiwa Mwari tarirai naisai mvura nekuti mvura yagara yane nguva zhinji isinganayi. Ndakanyengetera panzvimbo iyoyo ndine minamato yangu yandaiita ndichiti ndikanamata minamato yangu ndoisa minamato yemvura ndikabva ipapo ndikaona makore atanga kuungana mvura ikatanga kudonha ndiri paZimbabwe apo ndakavatumira vapirisita ndikavaudza vapirisita ndikatarirai zvaitwa naMwari kuno mvura yakanaya. Ndakunyengetera kwokutenda ndokunyengetera kwawakarurama pamberi paMwari kunozadzisa zvinhu zvaMwari. Saka togotyeiko pakunamata Mwari? Togotyeiko pakunyengetera zvine simba? Musazvikudze pamberi paMwari, zvininipisei, zvinokupisei. Mashoko mazhinji ngaabve kudenga kuna Mwari, mashoko mashomanana ngaabve kwatiri isusu pano panyika. Ndani kururama kwedu kwatinge takaita mabasa iwayo izwi guru pamberi paMwari. Kururama chete, kururama chete, izwi rako rosvika. Jobho wakanga wakarurama panyika yose, asi Mwari haana kuona zvakawanda kuna Jobho, asi akanzwa Kururama ndo zvakapinda munzeve maMwari zvikato kusvika Satani anzi naMwari, wambomuona here Jobho? Mwanakomana wangu Jobho wakarurama. Ndaa Mwari akanga anzwa kururama kwaJobho. Ndaa ndozvinonzwika pamberi munzeve dzaMwari izvozvo, kururama chete kunosvika kuti izwi rako risvike kuna Mwari. Mwari akanzwa kururama kwaJobho. Svika Satani achallenge akati aiwa kakarurama nekuti imi makamuchengetedza makamupa zvose zvikanzi ita zvaunoda ubvise zvose zvacho zvandakamupa asi upenyu hwake usatora tione kuti achabva here pakururama. Jobho akaurairwa hama dzose, akaurairwa vana vose, akaurairwa zvose, mabhizimusi akafa zvose zvikafa zvose from riches to rags zvekuti vakanga varipo vaitaura kuti mukomana akaromba akanga akaromba zvinhu zvake zvakumupandukira. Svika mukadzi akataura kuti dai wangotuka Mwari wako wafa iwe. Mukadzi chaiye akamupandukira akasara rwani. Shamwari dzake dzikamupandukira kati Jobo zviri kuitika kwauri izvi ndezvemunhu akatadzira Mwari chete. Kusvika iye anzi Elihu. Elihu akapfekwa nemweya mutsvene waMwari. Elihu akasvika akataura kuti varume ndakanga ndakagara pano ndichinzwa muchitaura asi ndiri mudiki pamakore ndiri mudiki pazvose zvamunotaura nezvamunoziva nezvamakabata varume Muri vakuru kwandiri, asi kana pamweya mutsvene waMwari ndiri kutaura ini ndichiti Jobho wakarurama, Jobho haana kutadzira Mwari. Nemashoko amataura aya, mashoko ekuratidza kuti imi hamuna kutenda kuna Mwari mupenyu. Makanga muripo here imimi? Mwari akapfeka kuna Elihu. Zvikanzi makanga muripo here nyika ino payakateiwa nheyo? Yateiwa nheyo ikanzi mira panapa ndopatichaisa Zimbabwe panapa, mira wakadai so panapa ndopatichaisa America. Mira wakadai so ndopachaisa North Pole panapa gomo iro rakareba ridzikisa mishoma. Wakanga uripo here? Kana wakanga uripo iwewe zvoreva kutoti iwewe une makore mazhinji zhinji wakwegura chaizvo mazuva ako. Varume vakashaya chokutaura kana kupindura, vakanzwisisa kuti munhu ari kutaura haazi Eleu, ndiMwari ari kutaura ari muna Eleu. Vakapfugama vakanamata kuna Mwari kuti Mwari ngaatiregerere kusvika Jobho atenda kuna Mwari. Jobho akanopiwa zvipiriso zvinonhuwira, akanotora zvipiriso akanopirisa mhosva dzehama dzake idzi nemukadzi wake uyu vakanga vachimhura Mwari pamashoko ayo. Zvikanzi Mwari varegererei pazvinhu izvi, chipiriso ichi. Mwari akatenda chipiriso chaJobho, vanhu vakasunungurwa. Jobho aiwawo munhu sezvo mashoko akanyorwa mubhaibheri hapana kuti hanzi specially specially ndekuti vakashandiswa namwari ndo special yavo vakaita mabasa makuru vachishandira mwari ndo special yavo mazita avo akanyorwa mubhuku ndo special yavo asi vanhu vakafanana ne vaitodyawo vachinwawo vachirara vachimuka saka vanhu vakafanana nesu Saka kana zvichiitirwa kuna ava ngazviitirwewo nekwatiri. Kana ava vachizvikwanisa, kana nesuwo tinotadza nei kuzvikwanisa? Vamwe vati hakuti vakararama kare kusati kwane TV. Chiiko chinonzi TV? Kwamusati kwane intaneti, chiiko chinombonzi intaneti pamberi paMwari? Kururama kuneiko nezvizvi? Mingori midziyo yakauya naSatani yekutibvisa pakururama. Midziyo yaSatani yaakauya nayo inotibvisa pakururama. TV yacho inonzi TV chinonchionekwa ipapapo mifananidzo yevanhu vasina kupfeka zvokubvisa pamberi paMwari. Mafoni acho amunoda eh, ndazi foni rinodhura eh, uda zifoni rinodhura kuti utadzire Mwari uende maWhatsApp uchinyenga vakadzi vevanhu magrupu. Ndozvikudiwa chete hapana. Saka ndozvikubvisa pamberi paMwari. Saka tisingade kublema mudziyo kuti aiwa mudziyo ndokutadzisa mwana ndi kana uri mudziyo ubvise rasa mudziyo kana iri WhatsApp ikuita kuti utadze iwewe tora katiriri katiriri kanongoita macalls ekupinda nekubuda chete oregedza zvemawhatsapp nekuti mawhatsapp unoendera vakadzi vevanhu tokuziya kana iri tv iri kutadzisa nekuti kuswera kutora mifananidzo yevanhu vasina kupfeka ipapo tv ngaibude isaredio kuswera uchinzwa ko eh, Bhozhongora achitaura Radio 2, Radio Zimbabwe, National FM, Karanganda TV vachitaura ari paradio zvitori nani izvozvo. Ndaa munhu wese zvese izvi zvakauya izvi zviuya izvi zvinopfuura izvi izviuya izvi zvinosarudza iwewe zvakafanira kuita fodya kana kumwa doro ndiwe unosarudza kuti ndakuputa kana handichaputa ndiwe unosarudza kuti ndakunwa kana handichanwa Asi kutya Mwari ndokuchakurayiridza kuti usaputa, usanwa iwewe, usabatwa nezvinodhaka, asi batwa nemweya mutsvene waMwari. Ndozvava chiratidzo kuti uyu munhu wakarurama pamberi paMwari. Ndokunonzi kururama pamberi paMwari. Kuzviudza kuti chakati handiite nekuti kutadzira Mwari. Usati takuvhurira kana shoko kana kukuparidzira mwoyo wako unoda kukupupurira kuti ah, izvi izvi hazviite izvi. Nanamata aite izvi. Ndokunonzi kururama, ruramai. Kana muchinge marurama mazwi enyu achasvika kuna Mwari. Eh, Eriya aiva muprofita asi bhuku rataura kuti aiva munhu. Mvura yakaikumbira ari munhu, akakumbira kuti mvura ichinaya ari munhu zvakare. Haana kushandisa kana simba rechiprofita, kwete. Nhau yekuti kururama, akarurama pamberi paMwari. Hama dzangu, kana kune munhu pakati penyu akatsauka pazvokwadi, mumwe akamudzora, ngaazive kuti unodzora mutadzi panzira yokutsauka kwake, uchaponesa mweya parufu nokufukidza zvivi zvizhinji. Ukaona hama ichirasika, iudze uri kurasika hama yangu pazvinhu zvakati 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 zvinhu zvakati zvakati, obva wamuudza kuti zvinhu zvinotadzira Mwari panzira yakaita sei. Kwete kunokudzira kuti ee utapongwe, ee uitire upongwe, ee waita upongwe, ee usaitire upongwe. Sei sei zviri kumbofamba sei? Muudze chama, unoona kuti upombwe zvaunoita unosvibisa mweya wako, unosvibanisa mweya wako iwewe, unonga wakasviba pamberi paMwari. Mwari haakunzwe, unenge usina kutorurama, unenge wakasviba kuti svii. Mweya wako iwewe unosungana nemweya wemunhu iwewe, oenda kune mumwe wa mweya mufoyo ungana ichisungana pamweya wako so kusvika mweya wako iwewe wapadhuze nekuti kana madhimoni anongosvika achigara nekuti pane dhizvinyongoro iripo. Mwari akaramba upombwe mubhuku umu pane vakatourayirwa upombwe saka upombwe kuna Mwari haudiwe ndakusi kururama kunodiwa naMwari kururama zvinoreva kuti iwe uri murume wemukadzi mumwe chete newe mukadzi uri wemurume mumwe chete ndokunonzi kururama kururama kunotangira mudzimba dzenyu kunotangira kururama mudzimba dzekururama pamukadzi wako nemhuri yako iwewe ndokunonzi kutanga kururama kana wagona ipapo tochitaura zvekururama kuenda kudenga kuna Mwari kuti Mwari akunzwe Asi kana iwe uchida kuva muhedheni nokusingaperi, uchida kuva munhu akatukwa nokusingaperi, tikufananidze iwewe naSatani semapatya, ramba uchiita zvauri kuita. Munhu anonzwisisa zvaizvo. Saka mukaudza hama dzenyu idzi kuti hadziudze hama yangu iyi kuona nge maitiro auri kuita haasiriwo. Ndabhuku inoti zvakati nezvakati nezvakati. Mashoko andinotaura ipapo anenge asingatauri ndiri ini. Nguva yandinonyengetera ndichida kunoudza hama yangu zvakaipa, ndinombonyengetera mashoko achabuda ipapo azati ari mashoko anobva mukanwa mangu kana mwoyo mangu kana musoro mangu, asi aa mashoko ari kubva kudenga kuna Mwari ari kutsiura munhu wake. Saka panguva iyoyo munhu akakutsiura, usakurumidze kubatikana kana mwoyo wako kusemuka kuti andiudzirei. Aiwa, ndiMwari ataura. Ndakamunhu gomedzerwa kuti ataure haazati ari akutaura asi ndimwari akutaura moziva kuti kuda kuti mwari amire apa ataure ee ndikutaura iwe bva pakutadzira kutadzira mwari iwe siya doro iwe siya fodya ndini mwari panapa kuti mwari mwari haana zvekuita kudenga mwari ane zvizhinji zhinji zvekuita kudenga haana kana taimi izvozvo Taimi izvo zvinhu zvakatisira isusu pano nemweya mutsvene waMwari kuti tikuparidzirei mutende. Mwari ari very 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 busy. Funga kuti munhu akagadzira denga nenyika. Funga kuti maplanets mangani mabhiliyoni biliyoni biliyoni emaplanets akazara Mwari ari busy. Ane zvimwe zvaari kuita zvasingazivi zvinoitwa nana Mwari. Zvinoitwa noMwari zvatisingazivi saka zvaMwari zvakavanzwa kwatiri nokuti anenge achiita zvakawanda zvatisingazivi. Iyo ndopano vati hamwari vacho ari kutauye panapa ndiudze ndiregedze doro. Ayewa usuda kuregedza doro iwewe uda kumhura Mwari ngekusamhure mweya mutsvene waMwari. Ita zvedoro wakanyarara ipapapo. Kana wafunga kutendeuka utendeuka, kana usingade kuregedza Mwari saka Mwari akabva kwamukana kuti kana usingade regera. Ndokuratidza kuti kune nhumwe dzakaita seiwewe zvinonzi namdhara Gezi zvigananga kune zvigananga pashoko ramwari izvi zvinoenda kuti toda kuita chigananga pashoko ramwari kuti azi ari kupi mwari wacho ngauye pana panduzi ari kupi mwari wacho ade kundudza ini ndasiya audza iwewe kana mwari ari namata chaya kwandiri inini iwewe manje uri chigananga tendeuka pamberi pacho ndobva ndachishandura magwaro dzokera kumashure zvakare eh, jakobo 4 iyeye tandiri pa5 takudzokera pa4 toibatira zvakare pa13 mavara makuru ari ipapo zvamangana hazvizikanwi naimi munoti nhasi kana kuti mangwana tichaenda kuguta rokuti tigogarako gore tichashambadzira tifume tiri ikoko imi musingazivi mangwana Chabva panapa tinoenda kuUK togara kuUK makore matatu tichishanda ikoko tiwane mari zhinji. Chabva kuno kutenda kuAustralia tichaita makosi toenda ikoko tonoita manesi. Tobva kuno kupinda kuCanada toenda manesi. Hapana kana zvamwari zvaiswa. Munhu anotaura zvesirivhera nendarama. Asi mangwana acho ndimwari. Kuti mangwana asvike ndimwari. Ndaiwewe mangwana ako anokwanisa kupera nhasi chaiyo. Kana mangwana makuseni, mangwana ako atopera. Kana muchironga zvinhu zvenyu chekutanga rongai zvaMwari. Tangai bvunzai Mwari, taurai naMwari. Kudzai Mwari chekutanga ruramai pamberi paMwari. Kuitira kana muda kuenda kuti ah, ndafunga timbonotsvaga tsvaga kumatima. Mwari ndiye anokutungamirira ikoko hamuende moga. Samuchiona vanoenda vega ikokoko, vanoenda vobva varaswa nenyika, dzidza vanoraswa nenyika. Vanoenda ikoko tanga kuita zveugochani ikoko, vanoenda ikoko twa racism ikoko, vamwe vanoenda vobva vabayiwa mapanga vourayirwa ikoko. Ndaangofamba vega. Havana kana kupfeka kururama. Pfekai kururama. Mochitungamidza Mwari. Mwari tafunga kuti munotsvaga Mwari. Tafunga kuti Mwari mumbotiwedzera patiri kushanda tomboona kuti tingadii. Chititungamirirai Mwari. Mwari anotungamirirai. Tsoka dzenyu idzi dzinogaidwa naMwari. Vaenda kukati uvanzi kwavharwa. Mwari obva uyu wakubva ikoko kuti ah, zvakadhakwa. Obva wanzi unobva apinda phone call. Uyai kuno. Ah, ah. Kwamamusingafungiri ndokwamotonzi uyai. Ah, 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 ah. Matoenda. Makutoshandira Mwari. Maenda ikoko kumorekedza kurasa Mwari zvakare. Ndavakawanda vanoenda vachitova kana vakaenda kunyika dzekunze vakana vainge vachinamata Ndopaperera sarungano ipapo. Hanzi kuno hatina vafundisi vanotiudzira zvekuita, vanotitsiura. Kuno hakuna vaprofita vanotiprofita kuti taita upombwe. Hande tinazopomba. Asi Mwari aripo. Mwari anoona, Mwari anonzwa. Unosvika pakurasa Mwari nokukanganwa. Upenyu hwenyu chinyiko nhaimi vanhu? Nokuti muri mhute inoonekwa nguva duku ndokuzonyangarika. Mukadai muchiti kana Ishe achida tichararama tiite zvokuti nokuti. Asi zvino zvamunozvirumbidza pakuzvikudza kwenyu, kuzvirumbidza kwose kwakadai kwakaipa. Naizvozvo uyo unoziva kuita zvakanaka akasazviita, iye watova nezvivi. Uchiziva kuti havana zvandiri kuita zvitadzira Mwari, obva wazviita chatove chivi pamberi paMwari. Mwari anoti usaputa fodya, iwe obva wati ah, Mwari akati fodya ndisapute but ei nechikara watoita chivi. Mwari akati tisamwe doro but ei shamwari yangu yangu yanerimwe zibhodhoro riri kutonhora apa vasingarambike watoita chivi tadzira Mwari. Ah, ndakazorara nemukadzi wepanext door akangouya asina angondipindira akashama ndaigodiko semurume watadzira Mwari. Hapana kuti anzi tuma excuse. Mwari haanire tuma excuse. Tuma excuse excuse tuetuya atushande pamberi paMwari. Mwari haashande neexcuse. Da Satani ndiye mukuru wemaexcuse. Satani akasvika pakuita excuse yekuti dai mambondipa inini ndatonga nyika. Ndakuratidzai kuti vanhu vanotongwa sei. Satani akaeneka excuse. Satani akaeneka excuse akati Job makamuchengetedza. Dai ndinoziva kuti Job ari kumuchengetedza. Satani akaeneka excuse. Excuse yekupomera mhosva. Pomera pazvinhu zvaMwari. Ndoti ma excuse aunouya nacho kuti haina namate Mwari. Nekuti eh, munyengera vakadzi vako navaprofiti. Excuse futi iyo. Masura akwendwe nemukadzi akadzi anonyengwa ikoko. Excuse futi iyo. Hatina mate postori, apostori ane zvetsvina tsvina. Excuse futi iyo. Kuzvikudza. Usazvikudze pazvinhu zvose. Zvinokupise. Vakawanda vazhinji zhinji vanozvikudza. Asi tarira hama, ndinokuudza nezveJerusarema idzva, iyo Jerusarema inofananidzwa neinei neJerusarema idzva yekumusoro kudenga. Iyi yakaumbwa pa Zvakazarurwa 21 kwatakuenda, Zvakazarurwa 21 9 mukati. Kereke ino yakaumbwa nenheyo dzekudenga, yakaumbwa neMweya Mutsvene waMwari neropa raMwari. Kristu Jesu akaumba kereke ineyi nesimba neruoko rwake. Amen. Akafananidza imba ino, akaifananidza neJerusarema idzva yekumusoro kudenga. Mavara makuru aripo, denga idzva nenyika idzva. Tarira, nyika ino ichaguma, nyika ino ichapera. Zvikomo zvichatiza, zvichadereka, zvichadzima zvose. Nyika ino ichapetwa sebhuku ravharwa kudai. Ndokupetwa kuchaita nyika. Yobva yakunyanidzwa nyanidzwa yobva yakandwa mumoto. Asika kune denga idzva nenyika idzva. Mwari achaisa denga idzva nenyika itsva yaachaisa ichibva kudenga ichiuya ichinogara pamusoro pake pakanga paine nyika, nekuti nyika ichabviswa poiswa moto. Asi pakanga paine nyika, Mwari ataura kuti pakazoonekwa pachiburuka denga idzva nenyika idzva ichiburuka pamberi paMwari ichibva ine kubwinya kwaMwari. Iyo Jerusarema ndoiyo tinoona mukati mavara makuru aripo inoti Jerusarema idzva. Zvino mumwe wavatumwa vanomwe wakanga aine ndiro manomwe dzizere namatambudziko manomwe okupedzesera wakasvika akataura neni achiti, Uya pano ndigokuratidza mwenga mukadzi wegwayana. Mutumwa uyu wakanga vaine ndiro yakazara matambudziko manomwe, matambudziko ekupedzesera ari kudirwa pano panyika, matambudziko ekuti akapiwa vatumwa akasiyana siyana kuti vaende vadire matambudziko panyika. Mumwe akadira matambudziko ekupisa kwezuva kuti vanhu vakatendeuka nekupisa kwezuva. Mumwe mutumwa wemvura akandodira mumvura, mvura yese ikasvibisa ikatadza kumwika kana kudini, zvose zvazviri mumvura zvikafa. Matambudziko iwayo akanyorwa mubhuku iyi, ndo matambudziko ekupedzesera ekupedzesera kwavo. Saka panguva yatiri kurarama ino iri panguva yekupedzesera, nguva yekuguma. Saka kereke ino yakaumbwa ikavambwa kumagumo, tarira kuti tarira varume, panguva ino yatasvika ndo nguva yekuguma kwenyika. Saka nyika zvaya kunoguma, Mwari vakaisa kereke yake mukuguma kwazvo kuti kereke ino ibate basa ichienderana nekuguma kwazvo kusvika Mwari ataura zvakwana zvapera. Saka tiri pano nechinangwa. Mwari akataura pamweya mutsvene wake, akataura akati, unoona iye pabhuku iri, unoona bhuku zvakaita izvi, zvikanzi unoona iye pabhuku iri. Mweya mutsvene waMwari akataura akati, mapeji mazhinji aya zvinodudzirana makore ararama navanhu panyika, mapeji mashoma asara aya zvinoratidza nguva yasara nokurarama navanhu panyika, zvichireva kuti nguva yararama pano panyika izhinji kudarika nguva yasara. Saka nguva yasara zvairi diki diki kwazvo, vanhu vanofanira kuti vatendekere kuna Mwari nguva ichiripo. Ndanguva iyoyo yasara inguva yenhamo nematambudziko ari kuuya, matambudziko etriple six ari kusvika, asati asvika asi ari kusvika, zvichiratidza kuti nguva yapera. Ende nguva zvairi kupera tofanira kuti titendeuke nguva ichiripo. Hama dzedu dzose ngadzitendeuke, shamwari dzedu dzose ngadzitendeuke, vanhu vose ngavatendeuke kuna Mwari nguva ichiripo. Ndakuna unoziva misi kana nguva, bhuku rataura kuti munoronga zvamunoronga asi ramangwana murizivi, nekuti mangwana ndiMwari anoziva zvamangwana. Mumwe anofunga ari tambarataza nhasi haana kupona, iyeye hapasina kupona, ndaa usingaponi ipapapa zvatovharana, asikatopona ipapapa zvatovharana, hakuna kunzi anhu tadzoka. Jaya mupfumi kubva zuva raakati dai mangotuma venyu Razaro ishe wangu andigirewo kana ndikadonhwe zvangu, nokuti kwandiri kukupisa, pauro pangu pari kupisa, dai angodonhedzera kana kadonhwe. More than 2000 years ago, nanhasi donhwe hazvati rauya, ende donhwe harisi kuzouya. Zvikanzi munoona makatarisana so munange padhuze, asi kubva pana pasvika uko hapasvikike. Ndaa Mwari akagadzira saizvozvo kuti vari kuadhesi vanenge vachiona vari kudenga, vari kudenga vachiona vari kuadhesi vachikangwa. Ndo zvaitika panguva iyo. Saka mashoko aya haasati ari mashoko ekunyepa, nokuti akapiwa nemufananidzo, akapiwa nechiratidzo nenhau yakataurwa yaJaya Mupfumi naRazaro. Saka ndichivhara ipapo, wakandiisa mumweya gomo guru refu refu, akandiratidza guta dzvene rainzi chiko Jerusarema, richiburuka kudenga richibva kuna Mwari, riri kubwinya kwaMwari. Chiedza charo chakanga chakaita sebwe rinokosha kwazvo, sebwe rejaspisi rinovhenekera sekristaro. Chipera ndo Jerusarema idzva iyi yatotaura nezvayo, ndo imba yaMwari yatotaura nezvayo, ndo nyika itsva yatotaura nezvayo, denga idzva nenyika itsva zviri kuuya, ende zviri kutosvika, ende zvatosvika. Saka munofanira kuti imimi munyengetere zvine simba, hama dzangu. Vasina kutendeuka vatendeuke, vasina kupona vaponeswe. Fambai muchireurana zvivi zvenyu, reuranai zvinhu zvenyu zvamunotadzira Mwari kuti vanhu vaponeswe. Ruramai chekutanga kuti mazwi enyu asvike munzeve dzaMwari. Ishe unotaura kuna Isaya, kuna profita Isaya achiti, tarirai nzeve dzangu hadzina kuremera kutadza kukunzwai. Ruoko rwangu urwu haruna kupfupikiswa kutadza iri kuropafadzai, asi zvivi zvenyu imimi ndo zvinobvisa chiso changu pamberi penyu. Mwari akagara pachigaro chake akagara akatarisa so, asi imimi manje zvivi zvenyu manje ndo zvinobvisa imimi zvinokubvisai pamberi paMwari, so moenda kusaidi. Mwari akatarisa imi muri kuku, Mwari haatombokunzwaye, asi kana mukarurama zvino Mwari achanzwa kururama munzeve dzake kuti akwane munhu pasaidi apa. Kururama ikokoko wobva watanga kuita zvakanaka kusvika waiswa pamberi paMwari, so Mwari wobva watanga kuti ah, ndiwe mwana wangu akarurama panyika uyu. Ipapo paunobva wati Mwari nemwari Mwari Mwari, nhamo nematambudziko zvandinazvo, Mwari wobva wati ngazvidzimwe nhasi. Ipapo ipapo nhamo nematambudziko zvobva zvatopera. Ndozvinoita Mwari izvozvo, ndozvinoita kururama, mabasa ekururama. Ngatiruramei pamberi paMwari. Ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe zvinoreva Mweya pakereke. Anzwa rekutanga kusvika pakupedzesera, Mwari ngaave naye. Saka ndinodzorera iri basa paruoko rwaMwari ndichiti kukudzwa nekubwinya namasimba ose ngazvive panzvimbo yenyu Jehovha kubva zvino nekusingaperi-peri. Ameni.